Makadiwa mai. Andipa angu akadiwa mwana. Alisi vamwe kwa mapa uko. Aya mwarecho. Anditi nenyu mugara nechekukona uko. Ndinogara ngune padhuru rapo. Bora itai waitai zvenyu munogara. Handina angu problem mama. Emu. Emu. Mama. Yakuno. Kwa usikunzwa voice remurume wako kuti asvika. Makadi wazima. Audaire. Mozoona mama. Ngo more swachete kubva watotadza kudaira nayo. Ndozvanoita even ndiri kuomba izvozvo. Ndadambudziko iri. Ndatozviona. Urikunakidzwa kane kugara pamba pano. Mama indogara panapa. Panapa ndo panichatogara mama. Handigari nemurume akadai. Kukumba kwako kwaita sei nayo? Aiwa kana mama ndingagarire sadza chete. Andakuinga sadza kai. Mukomani Rudo uyu atokuteera kuya kuno uku woti hanzi handidzokere. Rudo munoriziya mama imi. Munyazoriziya Rudo chero chero. Muziye Rudo mama imi. Kana munofunga kuti kupiwa kwamakaita kuroorwa kuti ndakarorwa nemurume ndo kwamuri kuda nyaya utano yani magrosari. Ndodya magrosari here mama imi. Kunodya yatinadya grosari naye mwanayo. Mubvunzei naiwe ndakainga grosari kumba. Ndakainga kudya here. Nyaya mai. Ndingatadzewo here kushanda mama. Aiwa unoshanda Mukuwasha ndozviziwazvo. Vanhu vese vanotoziva kuti Mukuwasha anoshanda. Handi motika yako yavasiya panzako here. Ndakasashanda mama zvodze mumba maipa. Vanhu vakufa nenzara. Ndoumba na 12 o'clock ndobwira na 2 o'clock ngadzimosva. Kana mwanangu hapana chaunongochingotara. Zvese izvi patana. Zvese izvi zvamuri kutaura hapatorina kana Nyaya. Iwo ndione Nyaya ane problem mamo. Hatorina kana hapana kana nezvekuruma. Angori murume mukufamba. Moza mama. Ndotozvishaya kuti chandomutadzira chimwana uyu. Ndinoteya une pandogona napokumupa chikafu chese zvese zvanoda ndokupa. Murume akanyorwa patoiretu hazi murume mama. Kumboreva iko iwe pawabvira uchingoti murume wekufamba. Haana kana moto che haana. Andingagariri sadza ini. Moto haana. Ndingagariri sadza inini. Moza mama ndototraya une pandogona napo pati. Shashaya pekupinda naimi nyadziye zvazodzikati. Ndakaoma mama ini ndatozvitadzawo ini pati mukadzi uyu handachanda munyima ini. Madhingi mafiriji akazara. Hatisi kutaura zvemafiriji. Ini ndakutofunga hangu John wangu wamaiti uyu ndiwe haana basa. John aindigutsa. Papa watombondigutsa kana kahwasha. Zvese handinoda munhu akaguta. Akaguta chii? Wakafenedzare. Aiwa imuna hapana kana zviripo zvandinoyazoziva inini hazvo zvinoitika kwamuri. Baba mama ini zvaitika kuna John hazvo zvaanoita zvakatosiyana kure kure. Zvakatosiyana. Kuva chete munhu anenge akaneta. Akaneta chii kuneta mazoese? Kungodaiwo mama mukuziya zvandikutaura ini. Ndichaigona. Ini ndingagarira izvozvo. Imi makuzvara inini makaita vana 5 maigara zvakadaro. Ndikutotaura mama ini handizvizokera. Zvinandirorwa hangu naJohn. Ndoti zvinandirorwe naJohn ndo handitoda uyu ndini handabasa nazvo. Kana muchimudzorera pfuma yangu mumudzorere nandichada. Handigariri nezvinhu zvakadai. Kugadziriswa kani zvakaikumba zvinoita ndigarire sadza masmall chete tuntu diki utu hapana takaenda zvinoita izvi abuya sambonondisiya ndegera ndakagara panapa pamusha penyu varume. Unotonoona atete vacho kuzengeza uko. Ende zvakauma handazvitadza. Zvoupenyu izvi vadzimai havana kwavo. Wakamupa chikafu otanzi ndoda ndingi. Wamupa nhingo tada chikafu. Uchamba chikafu futi achatsvaka zvimwe. Aiwa chandike navanhu ava. Ndazvitadza ini.